wana imwe nganga aiva muprofita wenhema. Yes, muJudha. Akanga ari muJudha. Zita rake rainzi Ba Jesus. Kuti Ba Jesus arisi zita rakapuwa nababa wake namai vake. It read name. Yes. Rakangofanana nere kuti Passion Java. Arisi zita rakapuwa. Zita rakanonzi Banganai. Yes. Yes. Fudzara pasati pako tinozvizive. Tsana uya ari kutemesa vanhu musoro muchitungwiza. Anonzi Panga. Kuti Passion i trade name. Yes.